Yo. It's Chi. Hashtag P Vine. Man, saka pane comment section patachamboroka aberumoro challenge so to takandiro vanga comment kwakanzi vana hashtag chimborowa hashtag P Vine ka reaction video sikapata zonzoti kwanzi pabuda kwanzi mukoma java vabuditsa ubhamu rinonzi gwara river fire sikapaka ngoma kanonzi meta ukachikona asi takaona tatokonekta mumasaisai zvikachamboposta toda kumbona kuti kari kuitwa sei kari pa YouTube channel ya Japres Changidza mufana mukwane mvachoka muone changidza mira changidza That song is on now. Video rakanyanya chaisa zvese mudescription link rekofficial channel munyasozvionera tiboisa kune vamuzviti varipo fandana ripo mambo madhepoti yese pakazara tangidza pekutanga yemani iwe vanchoga vari kupisa opita aiwa chimboka isi tangidzeko mukoma ndichiri mukati uri mhani mosa yangu ndakakanda chikirineti ndakaona baba bangu posvika biriketia zvikanzi akanda chingoma ichikonjea ndasungirwa meta attempted meta ndarova ngoma kusvika mumwe munhu avenda ndasungirwa meta attempted meta ndarova ngoma kusvika mumwe munhu avenda kubaya buza ine madatsi une matisi nyongoro une kabisi une katata une matisi nyongoro kana mabosi kubvisa bachi une matisi nyongoro daimadira makate aneteu tichamsora zumba anomuka here simbimbini chamzora zumbani aiwa Japreza une malines unzo Japreza haanyangwa vakasaraona vijeri atunyatsorona Japreza tunyatso appreciate atunyatsotaura malines ako they're too much chamzora zumbani kumanyema gati yake daimadira makate anemteu tikadira mama anomuka here simbimbini chakapinda chakabata pakadzika ndakaruka ndakapinda ndakapenya chabuka vamwe vakandibuka inyaya chekupisa muchauma sechipekwe ndakaruma ndinda ndari kwenya tabuka vamwe vakandibuka ndasungirwa meta attempted meta ndarova ngoma kusvika mumwe munhu avenda ndasungirwa meta
Jamana was a big tape. Yamukarko, Achichi, Tura, something like that. Dioga. Every Yamukarko, Achichi. Oh no! Oh no! Pagaipa. Asata pets, tripa. Unema dance, unema this nyongoro, uneka this, uneka that. Unema this nyongoro, kana mabos kubisa bachi. Unema this nyongoro. Characters mugara uyu saka una chukitika kana hajapreza kanyanya chikushiramu the black scene the black scene ndiye kotone kwanzi producer ndiye producer timuona kuti ndiani mbona producer kwanzi producer ndi okay Mzansi directed by Mzansi ka Blacks script music by Mukudze Mkombe produced by Rodney Beats. Your first direction of video tataudzwa mucomment section Master P Vines chimboroeka reaction video skapa chapedzo reka reaction video chachitamboti mumboona katrailer ke Vector the movie saka tumbotaridzawo kamira nyana yatimbonawo Vector the movie. Please subscribe and turn on the notification bell. Mumboona video ready tisakarova kashort movie chimboonai link in the description izvozvo. One day you washaka kutandarira wakuda uya pana kuzotani enda kuchitechi kwako. You are not one of us. Please, I'm not one of you. I have enough groups. I have Facebook groups, WhatsApp groups. I don't need. I'm like an angel. Angel? My wings acho, mapapiro acho ari
Watch Vector the movie on Caster P Vine's YouTube channel. Ya mariona ka movie Victor the movie. Chokudzai fama uyanga sipo but pane next movie ratikubuditsa uyu ndiani karipo bosi anopedza masports uyu ariboro makamera mchichini mamona achipinda-pindawo muchichini uchaona kampani yedu yechishutira mavideo naBlim TV Uyu mfana ndiye ndizokushutira kwakati shutira apo uyu shutira ndio apo. director of Ndakabishoti mfana saka Victor the movie ripa Hasta P Vines mutesa description below munyasoudza zveVictor the movie munyasoroona fu rakanyanya neEnglish rineshora no vanhu vamuchifunga kuti havapo rine vanhu vakawanda saka rimwe ratikubuditsa rikurohwa uyu ari meneta mucharoona hapane masama chichikisa masama chero vanoda kuzodzidza masama chichi inonzi naBlim official ndinotisauna masama maflips washaona saka thank you have a nice